Tinotenda sure. Chokwadi rambai makashingirira. Takutopedza. Basa ndora muri kuona rukufamba mberi. Rasta vari kuenda mberi nebasa. Hapana chiri kumira baba. Kakutopedzera kamakuita. Saka tinotenda chaizvo dai maiti wedzerawo sure. Maglazi ndo azishata. Maglazi ndo ashata. Panguva yatari taane maglazi. Ndo atiri kuchema nawo nependi. Sure dai maingoitawo izvezvo. Munenge matopedzera. Ngasiyawo maisimba wakadai sure. Roofing yemu yaenda. Ende mudhuri yenyu yadini yaparara. Munozoshema zvimotishwa. Takaite izvi. Dai takangopedzisa edu magirazi. Nekuti kamabva kure. Shuwa mudhuri munoteona yakamira. Shuwa kamabva kure ene mashanda chaizvo. Dai mangopedzisa maisa magirazi. Shuwa zvinhu zvese zvaendeka. Ende taitotarisa shuwa kuti hakusisina. Sematarisira maita kuti amaisimba tatopedza. Nawo shuwa tinotenda. Chisimbirirai hemu. Apota pedzisai magirazi ndo tongoshema nawo nependi yacho. Zvichibva zvajeka. Musi wese wachena kuti semachenesera mawita. Anoti amen. Amen. Nasi musomgovera head. Roofing for my Simba, roofing for the kitchen. Tabakunotora matanda edu. Nakule veda vadona sokuti ndamwana sindo musokupesera vari kuvabudisa. Kutora kule veda kuti ndo mapuranga ngasara. Ndoda kugati muvatenda sekura. Nekuti atenda sekuti makamusira makuni vakatibatsira kubva tiri kwamaimucha kusvika kuno kwamaisimba nhasi tavarovhesa svondo ndo musi wekupesera watiri kuda sei watiri kutoshandisa panapa pachatoti roofing manje saka da kuvatenda asi mamwe matanda aripo ndeari kokokwayo saka akatomboda sekuzombonayiwa ari ikokokoko saka achasangana neayaya muona manje saka maisimba chimbotendai matanda. Matanda dawo mapuranga ndamaona matabasa ndamaona ndiwawo apa zvaita ese ndapo yekupedzisira zvidobidobi muchitambirira chingoti hey zvanga zviri panga zvatoshata vazozodzana ava aziwana navamakunda vakagara matabasa kezi langovu mapuranga maonile yalawo zinga kukesa asi yintsakile ngofu kumaona lawa kwatabhana lawa la zendlekile la hekwazola kazakhezekala icho sakashura nzani Rosi bata to ko fikire izvi wade zvokudi uye chamwana iso tiri kutotsva zvokutona tema tatiri vepi Rosi for the people chicho wakabata Apranga kitchen.
Masamari tinotenda shuwa. Chokwadi rambai makashingirira. Takutopedza. Basa ndora muri kuona rikufamba mberi. Rasta vari kuenda mberi nebasa. Hapana chiri kumira vanhu. Kakutopedza kamakuita. Saka tinotenda chaizvo dai maiti wedzerawo shuwa. Maglazi ndo azishata. Maglazi ndo ashata. Panguva yatari taane maglazi. Ndo tiri kuchema nawo nependi. Shuwa dai maingoitawo izvezvo. Munenge matopedzera. Ngasiyawo maisimba wakadai shuwa. Roofing yemu yaenda. Ende mudhuri yenyu yadini yaparara. Munozoshemazve moti shuwa. Takaite izvi. Dai takangopedzisa edu magirazi. Nekuti kamabva kure. Shuwa mudhuri munoteona yakamira. Shuwa kamabva kure ene mashanda chaizvo. Dai mangopedzisa maisa magirazi. Shuwa zvinhu zvese zvaendeka. Ende taitotarisawo shuwa kuti hakusisina. Sematarisira maita kuti amaisimba tatopedza. Nawo shuwa tinotenda. Chisimbirirai hemu. Apota pedzisai magirazi ndotongoshema nawo nependi yacho. Zvichibva zvajeka. Musi wese wachena kuti semachenesera mawita. Tinoti amen. Amen. Mna nika kukesa maningi kukesisisa na kesa straight. Kwazo leswi mungaendla zvaoneka zwijekile. Micheni ya lese ya hetisiwa.
ayindlo ihelile, toilet bath zvihelile, zvakurufa zvikona kwazvo, saka kushotawo maglazi please akombelisavo muhetisa maglazi lawa mashotako wokombela akuzvinhu zvakuna zvisaseka kahle napendi akuzvipendiwa zvisasekisa ngov wakamasasekelawo zvingayakisiwa zvona sezvinasa kusaseka kahle kukomba kuya mutirile masamarians nakesa sterek nasishero yeshua uya wanepekure shamwari hata nachaiwa wekutambana shamwari hata nachaiwa wekutambana shamwari hata nachaiwa wekutambana shamwari hata nachaiwa wekufarana shamwari hata nachaiwa wekutambana shamwari hata nachaiwa wekutambana shamwari hata wekutambana ralebuwa vana va mudimo ralebuwa arkese rakesa kudu rakesa and then ke a leboa ka nnete ka gore ka mokgoli a ile nka ona motse o ka nnete le agele botse so bjano bana ba modimo ra kgopela mashamariense ra kgopela botsebotse ra kgopela re kgopela ka diglase re shota ka diglase fela ka motso ene he le dile diglase le thušitše kudu ka manasemba le bathuše ka mokgore sa tsebeng le rena village he re lebelela ne re sa kgono dia selo ne re sa di selo and a ona le ntho yo re ne re ka idia ka gore ne re sena re plane tsona tše so diplane ne tlile ka tsona ka taba ya modimo so ke kgopela ka nnete le no feleletša moya go ya lena le feleletše ka mokgwa le dileng ka ona ke a leboga Diaronga gutane banje Maganaka Mashemaganaka Kanaka Diaronga gutane Majemaganaka Diaronga gutane Mashemaganaka Diaronga gutane Mashemaganaka Mashemaganaka challenge makavaka yo zvakanaka zvati ndokumbira munobaiona challenge makavaka zvakanaka shuwa maglasi aina maglasi zvamunoiona ipapo iri kushota maglasi pairi basi ndiona munoona
bedroom inoshota magirazi papota kitchen ndio yakupedziswa kasara roofing musharatidzwa zveroofing yacho ndio iyo yamunoona matandara apawo kakutopedzisa uko roofing tapota tinokumbirawo magirazi nependi muchipedzisa rapota maisimba vanetsekawo shuwa semaonera makaita kuti maisimba vari kutambudzika naro ziwe muyo varapa saka tapota tinokumbirawo kuti zvidini zvifambe mune zvakanaka neusingapedzi amen.